Since Markup and Ndine Kubhawa inenge iri shoma ndikaiti Markup over number yevakadzi vangu plus vanatezvarawo vanenge vachitoda kuti something avo vekubva vachanzwawo kuti avo vakwirawo dare vachagona ndikwirawo kuti dare kuti takudawo kuti munhu vamwe kutokwirawo dare voti ndakudawo kuti munhu unofanira kutotatarika because iwewe ndiwo washinga ndiwo wavada mabhebhi yako saka kuti uratidze kuti unozvigonawo unofanira kutoshanda zvakasimba. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Mombe umai Nerusambo 3000 Mombe umai Nerusambo 3000 Nerusambo 3000 Mombe tanga vari kuramba ne mugere zvakanaka kana kuda muri kuonekedzana nesuti yababa naamai nesuti yababa naamai nhasi ndopamuri kutanga kureva pfuma here kana kuti pfuma yakambotaurwa nezvayo ikazoramba kubuda kana kuti mumba umo imba yaguma rwendo pfuma takambotaura hapana chakabuda svika imba yaguma rwendo wabva kuti awatambira bhukuru ndiani akapa munhu bhukuru murume right. ndinoyembisa kuti ndichataura chokwadi pamberi mamwe makopi Mwari vandibatsira nyaya yataurwa zvitaurwa zvawainzwisisa kuti vari kuda pfuma yemwana wavo inoti mombe yedanga mombe yeumai nerusambo 3000 US nesuti yababa naamai chinoti china novuma here kuti ikodzero yavo kuti vawane zve 3000 ndinofunga nacho mukadzi wauchai panga pane kunetsana nemukadzi mukadzi wauchai mukadzi ndinoda kana uchingira seyasiripo andinokwanisa seusini ai kana ndokwamba bhukuru saka usanyepere dare kuti unomude mukadzi wataura yobva wabvunzwa kuti wamupa bhukuru panga paita kusambidzana makazogadzirisira takazogadziriswa murugara mesero angagara achigara pamba pamubereki wake kusitendi kwedu tanga tisati tapedza kuvaka kurugara mukanzoroska unoshata ndishande like ndine Barika ndine vakadzi 3 mukadzi wako nechindo baba mwana wenyu wacho wakururira pfuma aripo
vachitedzwa rembosuka iganayo vakadzi vacho vese varimo muno. Ndiononzani? Natasha Maikeki. Ani? Natasha Maikeki. Natasha. Ndimakure mangani? Wakaroorwa lini? 2021, February 2021. Marriage yenyu ine makore mangani? 3 years, 10 months. Pane mwana? Wrong. Mwana ane makore mangani? 1 year, 1 month. Anonzani? Keith Marim. Ani? Keith Junior Marim. Keith Junior Marim. Marima. Sei akapiwa sene mwekwamai? Aiwa ndeyaba Marima. Oh, Marima. Right. Movement. Oficha anodzokera kwandiri akadzokera kuna sisi wangu nabangu vacho ndokwakadzokera ine ndobva ndazosvitirwa shoko nanasisi wangu inini ofichi papasina madays shoko rasvika kwandiri ini ndikangoti aiwa chinomira musvidari nandachikurukura navo pachizvino ndozvandakangokwanisa kuvapindura ini pamberi padare ndokukura chimumaunachiromuda asandizivi taura zvakanaka kwete kuti ndanga ndichiri kuda uri kubva mwoyo pako uri kunzwa kumupisira here ndizvozvo taura wega murume wako uri kumuda here owangu ndinomuda Iwe mukadzi wako uri kumuda here? Kana mukadzi wako uchimuda mukadzi achidawo murume wake hapana chakaita asi cherechedza kuti vatezva ndoona pfuma yavo ndonyaya yatinayo pano. Kana murume vaviri muchidanana still vatezva vane kodzero yekuti vanoda pfuma yavo saka unokwanisa kuvapa here pfuma yavo uye zvadini list ndiyo yeta kuverengera. ndaichikumbira mbondipawo mandikati se vakandipawo gore ndichiunganidza gore unganidza kuti nazvo zvichienda unowana sei unoshanda aiwa ndishanda unowana upi ndi mari yekufunda mhuri dzako nhatidzi ndine bhawa ndoma ndichingotorawo sekushanda wauya namunokadzi vandiri ndega hauna hama hauna mukoma hauna munin'ina hauna sekuru hama dzangu hadzisi kunoko dziri kugoko iche saka kunogoka nguva yosovhuna awo aiwa kuda kuita maoko yako birigiti kunoku ndakauya ndichisponsa zvemaini zvemaini ndo pandakabva ndasiyana nazvo ndobva ndavhura bhawa pamuchiri kuenderwa pamukarati saka ndiri kuita kuti uchengete uchizikwanisa ndizvo saka vakadiwa pfuma ndozvekubvunza kuti ndidare kuti unokwanisa kuti ubhadhare mari yenezvataurwa kana ukati wewe nguva yakati ndikwanisa kuenda vana mombe nguva yakati ndikwanisa zvine list iripe idiki diki chaizvo sokuona vanhu
ngatingoti pagore mombe dzese I think mombe nenda dzipedza Saka alright, semiriro wazvaita unokwanisa kuvabhadhara munhu zvari tombita mastages payment plan ilo orakai achizi chikwereti iwo uchigara nemwana wavo uchive mwana wavo zvakare tichitauraiwo kuti uda kuzvibhadhara sei tititaura ndakambotanga kumombe yababa neamai ndozomukavhozve kwaamai tichitaura mombe wababa mombe kwaamai unenge waibhadhara zvakare pa 8 months taura payment plan yako tinzo kuti pa 8 months ndakwanisa kubatanidzawo mari mombe mbiri yaamai neababa since makapu yangu yandechimirawo kubhawa inenge iri shoma ndikaiti makapu over nhamba yevakadzi vangu plus vanatezvarawo vanenge vachitoda kuti something avo veuko vachanzwawo kuti avo vakwirawo dare vachagona ndikwirawo futi dare achinditakudawo kuti vamwe vakutokwirawo dare uninda kudawo kuti munhu alright iwe uda atisi what 8 months uda kubhadhara mombe mbiri mambo varida kuziva kuti iwe nhasi unomuswa 6 January kupera kwemwedzi unoyo waJanuary unenge wabhadhara chii ndo payment plan yakarukana nokuti ivo vane nguva yavanoti dare rine nguva yaro yarinowadzwa asi sezvo ivo uchitaura kuti uda kubhadhara hazvisizvo makakataza zvitatu ikodzero yavo kuti vatamire zvinhu pakoko saka votaura kuti January unobhadhara alright ngedzitiye vakanditendawo svika pana August yoda kuunganidza mombe dzese 2 ka1 isiti kuti aiwa chikamura pechana zvisapinda imeni nokuti munomboka murume uyo hauzarei usareve nemi nokuti kana wakuzoteerwa nevakomana unozipedzisira wakuchena kabhawa kadokaaiza ngandimbokubvunza mukoma iwe wakaroora rini mukadzi uyu 2021 chaukabvisa kumboenda kuchi ndambobvisa tsvakire kuno nemunhu chete yanga iri mari $50 pa 2021 2022 2023 tapinda mu2024 2 years and apa now utaura kuti wewe unogona kuraisa mombe mbiri in 8 months. How possible is that? chaitika ndechekuti imba yedu taigara tiri vanhu kungonetsana chete saka makosti ndakada kumacalculator aizogona kuperera mukunetsana ikoko. I think taigona takanetsana kubvira mwana achiri nemimba ichiri mimba yemwana aigona kunwa mushonga saka mari oda kuti ndakuzviuraya saka mari dzandaizobudepo ndaibuda mari dzakawandisa singaite ndichizohaya mota yekumboendesa kwana Hawadi kopi. I think mari dzachona dzimwe ndaitombohaya mupurisa wenyu magonzo vanondipupurira papo ndaitombovahayawo ndichitomboenda navo kuHawadi tindowana mushonga ndichiita saka ndikwanisa kuzvibhalansisa zviri that time zvanga zvakandipuresa. Saka izvozvo kuna mushonga zvapera paiko zvinozine ayambotidzikameya ayo ndoro ngatikubvunze iwe wainivei mushonga ndakamira mushonga nawo kuti ndakaziva kuti kune mukadzi shanje pakanzi taurawo pakanzi pacho warugana ndiro vakanora mushonga. Saka iye zvaizvo murwadza pakuita sei iwe wafa
chaunenge wagona chi handidi kuzvinza wazvinza kuti mari weisted wanga kutoganhura mari yeisted yekuti uye kuvabereki vako yakuenda mukuti ache mhosva saka ndiona ndozvecho zvaanenge ari kutokuchira kuti usagare naye asi manje uyu nubu iwewe nubu unoiziva munhu anoita sei iwe musikanzi wanayo aiwa ko mukadzi mukuru wakarora wakaendesa chii une vana vangani ari kugara nani maintenance cost yako payment imari oh uchazobisa zvawanda alright ko wechipiri ane mwana wani ko wechitatu mwana yehanzvadzi vevakuru vapi wakaenda kutora kuvarwisanisa wakaendesa chii sei unozozvigona sei zvari kutaura kuti iwo ndezvawakugona kuzviburitsa uku kune mwana wako mwe chete ende gupuro yo pakuzoriburitsa wanga uriburitsa wafunga kuti chi I think chakazokonzeresa ndiburitse gupuro tandisadzokwirirana nemadzimai angu mushure menge musi wa 25 December. I think ndakavaonesa ndikati mhuri yangu yese hapana ari kubuda achienda samwe saka iyo vanhu ndovega wakaita nharo. I think kumashops ko kwazobva kuma-12 dzekumanheru indichiti mukadzi ari kumba apa vanga vari mumashops vachinwa hwawa. Okay. Saka pabusiness rako iwewe the monthly income yako yaunoona iwewe imari ngatingoti takacalculate after my expenses yes inoserera kuma $100 something 120 110 per month. Saka nevakadzi vatatu vawatora unova managisi. Be realistic. Like almost like mukadzi mukuru agara anozvishandira zvinhu basi saka handina expense yandinongobuda like pachikamu chichi adzimai avo vakuru vanochengeta muzukuru akatorwa futi kuti ave mudzimai wavo vanoona zvese uyu munhu uchamushaenda kumushachaikunana mumana asi takasvika pamanapedza tichazoenda tiri tese takakwana chitaura kuti unokwanisa kubhadhara chii in the next 2 months. In the next 2 months. Tokumbira mambo kuti tinzokana kumai totoda kuita kuti ndokwanisa mombe yamanda 2 months. By end of February, next ndokwanisawo yababa end of April. ndobhalanisa pamasutu ese yamwani yababa parusambo apa ndopanoda mukakati ini ndinoda parusamba apa ndopanoda kuti dambure parusamba taura parusamba unosamari zvisiti zvingaboti zona ndichandida parusamba parusambo apa kusvika April ndikakwanisa kuwana 600 Rusambo 600
April. Then pamwe pacho zimwe wati mombe ngani? Mombe mbiri yaamai neyababa. Ndiyo zvaruti unombofana ubisa kumazuva mangani ndati kubva nhasi kusvika muna April. Parusambo kubva nhasi kusvika muna April ndopandinokwanisa ubisa 600. Then kubva muna April kusvika muna August mombewo mbiri. Kusambo kubva nhasi kusvika muna April. Saka pa I'm binding you kuti unobisa Lusambo 600 kubva nhasi kusvika muna April. Ndizvo ka? Then mombe mbiri April to August. Ndizvo ka? Then kupera kwegore unenge wabisa chimwe chaunenge wakiri unodzokera mukubisa imwe 600 parusambo. Ndizvo? Chambotatarika unofana kutotatarika because iwewe ndiwo washinga ndiwo wavada mabhebhi yako, saka kuti uratidze kuti unozvigonawo unofana kutoshanda zvakasimba. Ini ndoda kunyararo ndikazoona mauya kuzomhan'anana futi endeziva kuti kune ava vakadzi vasati wamhan'arirwa wa unofara kuti atezvera vako vapoti vacho vachimhan'ana. Saka unofana kuti ubhadhara. Kuroora kunobhadhara. Saka murai pasi anosainira kuti ndiyo zvaapikira kuti kukundikana kuzvizadzikisa tinenge takungoya riri dare kuzosunga. Atezvara muruzvitwara izvi matambira yazoitwa kuno musipo saka nyaya yekunde kuti iwewe wawirirana nekuti uchabhadhara $600 by April 2024 naiya mombe mbiri by August 2024 ozobhadhara 600 by end of year. Then the balance will kill on. Azvitenderwi